chapter 12. John chapter 12. Tandi Wemurere, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Our scripture reading this morning is coming from the book of John chapter 12, from verse 1. Then 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus, who had been dead, whom he had raised from the dead. They made him supper, and Martha served, but Lazarus was on those who sat at the table with him. Then Mary took a pound of a very costly oil of spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. And those who were filled with the fragrance of the oil, and the house was filled with the fragrance of the oil. But one of the disciples, Judas Iscariot, Simon's son, who had to betray him, said, "Why was this fragrant oil not sold for 300 denarii and given to the poor?" This he said not that he cared for the poor, but because he was a thief, and yet the money box used to take what was put in it. But Jesus said, "Let her alone. She has kept this for the day of my burial. For the poor you always have, but me you do not have always." Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. Thank you, Jesus. Kelvin, how are you doing? Tambudzai Zulu, a good morning to you. God bless you. Ellen Chirimba, you're welcome. May the good Lord bless you. Fortunate Kugara Utswa, may the good Lord bless you. A blessed morning to you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Nyasha dzamwari dzinogara nekusingaperi dzironde upenyu hwenyu, for his mercy and his blessing are new each and every day. So may the blessing and the favor of the Lord be upon your life this morning, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Text yandaverenga ine chekuita nekuzodzwa kwa Jesu. Text yandaverenga ine chekuita ne the anointing of Jesus. Bible rati mukadzi wakauya ne perfume, spikenard, very costly oil, ndokubva azodza Jesu. Very costly oil, ndokubva azodza Jesu. Chiitiko ichi hachina kufadza vanhu vanga vari mumba. Zvikuru sei Judas wakava ne opinion yekuti mafuta aya atambiswa, what a waste, for this oil could have been sold and the money be given to the poor. Ndadibate izgire kuti poor mutichinge andinayo nhasi. Zvanzi naJudas, dai perfume yatengeswa, yapiwa mari, yapiwa varombo vagone kubatsirika. Jesu ndo paanotaura pamusoro peurombo achiti, the poor you always have. Ndichabata izgire kuti poor, uye ndichabata izgire kuti you have always. Munavo nguva dzose. Pano jekesana wekuti pane nguva Mwari avanoda kuti munhu aite chinhu munguva iyoyo, nekuda kwekuti chinotakura a value iri greater or better than other times.
The sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. Vana vemba Isaka vakaitwa makomanda, vatungamiriri muhondo. Chikonzero, vaifamba vachiziva nguva. They had the understanding of times. Chakaita kuti vave macommanders haisi power, haisi strength, haisi skill to fight, but simply by have the understanding of times. Zvakaonekwa kuti when you have the understanding of times, you can bring out a greater or a better decision yamuno execute during the war, ingakupa victory. Samuchiona kuti no matter munhu ari gifted in any sport, for example munhu ari gifted mukutamba bhora, but anopiwa coach, timu inova na coach iri timu yakawanda mastars vanhu vanogona. Ukazvitarisa kana ukazvifungisisa iwewe kuti zvingareva here kuti coach anokocha Lionel Messi kana Ronaldo angagone bhora kudarika varume pakuritamba? Kwete. But iye ari gifted, ane skill mentally yekuti iye ndiye anovaudza zvekuita. Ivo vane zvipo asi vanoda munhu anovaudza zvekuita, a coach ari kukocha vanhu vari already gifted, which means gift alone without the mental capacity or understanding or the coach behind the gift, results ako anogona kuva lesser kana kusava more effective because you lack a coach and not a gift. Ndoda kuti umbonzvera ipapo umbavanzwisa. There are times yekuti unogona kufungidzira kuti munhu haasi gifted kana kuti munhu haagone, but ari kushayiwa a mentor, a coach, munhu ane grace mukuexecuta, mukutaura, mukuplana nemukuronga nemukuunderstanda matimes. So the sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. Vaiva nekuziva nguva. So mukuziva nguva ndo zvaikonzera kuti vazive zvekuita kana kuti zvinoda kuitwa. Ndo vaipa vamwe ma instructions. A commander munhu anopa vanhu muhondo ma instructions what to do. The sons of Issachar were commanders of Israel because they had the understanding of times. So now iripano, Judas is not wrong in general term, but he is wrong in missing the opportunity in the understanding time. Fungwa yaataura yekuti dai perfume yatengesa yapiwa vanotambura. That's a good mind. Shoko kubhuku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarirawo shirikadzi nenherera. So pfungwa iri muna Judasi inotsigirwawo nescripture, yet he was wrong. Kuda kuti pakuunderstanda time nezvinofanirwa kuita ndo paasiri kunzwisisa. He had the understanding yekuti varombo nevanotambudzika vanofanirwa kupiwa kana kubatsirwa. But chaakaleka is the understanding of times. Chipo chaiva mumhuri kana kuti muvana vaIsaka. Makatabosha. Riba baba saki andeka. Mante balando roboji akatabosa. Riande le boja le gabasata kayande. Menta barika de la masata la konde. I need to read a text concerning what I'm saying. 1 Chronicles chapter 12, verse 32. 1 Chronicles chapter 12 from verse 32, and it reads, of the sons of Issachar, who had understanding of the times, to know what Israel ought to do,
and their chiefs were 200. And all their brethren were at their command. The sons of Issachar, ndo vaigona kureadha matimes. So ndivo vaigona kutsanangurira the whole clan yekwaIsrael. But this time let's do this. They were at their command. Chakaita kuti vave the commanders parank iyoyo, understanding of times. Kuziva nguva kunokosha. I'll bring it down to day-to-day life. Kune zvinhu zvaikosheswa kare zvisiri kukosha nhasi. Kwete nekuti hazvikoshe, but because of time, technology, nekuadvancwa kwezvinhu, those things zvane lesser value, yeti zvaimboregadwa sezvinhu zvikuru zvinokosha. I remember kuno muZimbabwe at the time, ndakawana line refone randinoshandisa. It was not easy to have a phone line. Vamwe vakatengesa mombe nembudzi kuti vatenge maline ephone. This time, $1 or even free, you can get a line. Pamazuva iwayo vanhu vaitengesa malines vaitoti tine business, tine zvatiri kuita, tinoita zvemalines. Kureva kuti vakabhitwa netime. Kwete zvavaita zvasina musoro, zvaiva nemusoro pamazuva nenguva yacho. Mukunamata kwekare, vanhu vaienda nembudzi nemakwai kutemberi. Kuti vagone kuregererwa zvivi zvavo. Kusvika nguva yakauya Jesu, the sacrifice yakashifta from animals to the Son of God. And the pana Jesu is the first and last. Hakuna imwe sacrifice ichadarika the blood that was shed at Calvary. So mind ya Judas ine chekuita nekunamata. It's a good mind, so religious. Tadi kuti perfume yatengeswa yapiwa vanotambudzika. What was Judas missing here? The revelation, chizaruko, pamusoro pezvazvinoreva muna Jesu. He was about to be crucified. He was about to be crucified. So the only way, the only option yekuti agone kuwana the anointing, yeku anointa the body, was before death. Kaucha tsika yaivako. That's why Mark 16. Vakadzi pavakauya kuguva, as I said yesterday. Vakatosvika asisimo. Sei vanga vachiuya kuguva rake to anoint the body. But he was not there. Which means prophetically, chipo cha Jesu chakauya nenguva. Tradition ikatadzisa vanhu kubata Kristu. Nokuti vakauya after Sabbath on a Sunday morning. And iye anga asisipo. So pano ndiri kuona mind ina Judas. I mind yatinogona kuita. Kuti munhu pazvinhu zvaMwari pa instruction yedenga anogona kuisa ino option kana kuisa mafungiro ake akanaka, but ari kubhitwa neblessing yaiwanikwa munguva yekuti dai munhu aita chinhu ichocho mumwaka iwoyo. Inonzi God's time kana the timing of the things of the Spirit. Inotoda munhu ari led by the Spirit of God, because some things are prophetic. Hapana Jesu paakashumira ari mumba wamo kuti anoint me, I'm about to die. I'm about to be crucified. Anoint my body. He never preached on that. Haana waakakumbira, haana waakaparidzira message yekuti ndizodzeo perfume, I'm about to be crucified. Kune mamwe ma-instructions aunofanirwa kunzwa. Tinamatire mweya wokunzvera nekunzwa Mwari. Aunofanirwa kunzwa Mwari achitaura mauri. Kwete kwa uri, but mauri.
Jesu haana kubvira amenshena ataura kuti anoint me, I'm about to be crucified, I'm about to be buried. No. But a woman came with a spikenard oil to anoint him. Azvitora kupi, azviwana kupi. Look at the picture. Kushandisa John 12, because the same text report yenyai iri pana Mark 14, but I'm using John 12. Bible ratadza kuti Bible rati mukadzi wakazodza perfume Jesu ndobva awaipa tsoka dzaJesu nebvudzi rake pane musoro. Zvine chirevo chandanditsanangure now, but I need to read again. Then Mary took a pound of very costly oil of spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the oil. Tiriko, I had an opportunity to the kind of oil yakashandiswa ipapo is still there in Jerusalem. They still sell it. Ikoko ukaenda pa Calvary, ukaenda pa within the church iri pa Calvary, there is this oil. It's called nard. Kubva pa spikenard. Dombo rinonzi alabaster. Rakashandiswa the container yaichengetwa perfume, the alabaster box. Idombo. Dombo iroro ririmo within the area ye Calvary. I'm sure some will follow up and it alive. Dombo iroro, they anoint the stone with the oil inonzi nard. This oil inonzi nard. They anoint the stone with the oil inonzi nard. There was a guy watanga tinaye from Ireland. Anga ane problem yekugona kunoidzana kuti kusmela zvinhu. Sense of smell mahari yanga ine problem. So patakasvika pa alabaster stone, we were praying, takapfugama ipapo. Akaenda akakotama akatanga kunoidza pane dombo iroro. And ndokubva apa a testimony after the trip yaakasenda pa group kuti this sense of smell yake yava restored. Amazangu, the things of the spirit unenge upenzi kuvanhu vasinganzise kuita kwaMwari. Nobody prayed for the guy. He was a white guy wataifamba naye so ainzi Hari. Paakanoidza dombo re-alabaster. Not alabaster box. Alabaster was a stone. Vaistore perfume mudombo ravakagadzira as a box. So the alabaster stone is there. Ravakaisa rekuti munhu anogona kufunidza nekunoidza. Ndokubva aitwa restored the sense of smell. So the kind of the oil in the E inonzi nard. So mukadzi uyu paari kuzodza tsoka dzaJesu, but achigeza achiwaipa tsoka nemusoro wake. The beauty, taura kuvazhinji, the beauty of a woman ine chekuita nehairstyle kana nemusoro. So mukadzi uyu paari kupukuta tsoka dzaJesu nebvudzi rake mumusoro, achipukuta tsoka. Tsoka dzinorepresenta mission, zviri kufambirwa, chinangwa chaakainga, kwaari kuenda. So paari kugeza tsoka dzaJesu nemusoro wake nebvudzi rake, ari kuti iye perfume yanga iri meant for my beauty, ndakuidedicata for the beauty of the gospel or of your mission. Ephesians 6 inoti put on the sandals of the gospel. Pfekai shangu dzinomirira vhangeri. So shangu dzinopfekwa kutsoka. So mukadzi paari kuwaipa nebvudzi rake nemusoro wake patsoka dzaJesu amuzodza perfume, ari kuti my beauty haingareve chinhu kana pasina imi makafambira kuzoexchange kuipa kwangu kuti mundipe kunaka kwenyu. I don't know if I'm too deep there, but I'll repeat again. The beauty yemukadzi iri pamusoro wake pabvudzi rake. So paari kuwaipa tsoka dzaJesu amuzora perfume nebvudzi rake, ari kuti my beauty came from the mission yamakafambira.
handigone mukadzi achirepresenta church nekuti Jesu ndiye chikomba ndiye murume. Mukadzi ari kuti the beauty of the church came through kufamba kwamakaita muchifambira upenyu hwedu. I'm sure you get me now. My mom is there, Mama Catherine Rogers. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Yvonne Chaipa, you're welcome. God bless you. Sylvia Dumbu, God bless you. Nelia Southzandi, God bless you. Pritika Tsande, may the good Lord bless you. Thank you so much, people, for tuning in. Manjaina Tamela, Maoka Branji, Murichebwino, Mulungu akudariseni kwambiri. Thank you so much. So, the problem in Judas iri pakuleka understanding of the revelation yekuti Jesu nyangwe asina kutaura value yezvaitwa nemukadzi, but aedza kupa a picture nekutaura kwekuti the poor you always have. Pa statement iyeyo Jesu unoreva kuti kune ma-opportunities anozvipresenta mulife for you to get a bigger or a better blessing, and oisiya wakamirira chinhu chagara chila available chiri kure kare. I love jokes. Let me relate to this story with this kind of joke. Mumba mukapinda nyoka, chinofanirwa kutanga kuitwa nemunhu ane wisdom ndeye kudhila nenyoka. Especially kuno kuAfrica, we just kill the snake. Kune dzimwe nyika zvine marights azvo nekudii, but let me give you the African side. Nyoka ikapinda mumba, chekutanga kudhila nenyoka yacho. Kuswera uchitsvaka kuti yapinda nepi, nyoka yerudzi yakazodii. As long wangoziva kuti inyoka yapinda mumba, deal with the snake. Zvimwe zvese you check later. Why? Because kana yatopinda mumba zvoreva kuti paripo papindwa napo. There is a passage, there is a way, there is a hole somewhere. Whether you are a prophet or not, kana yatopinda mumba zvoreva kuti pane panopindika napo, pasina kuvharwa zvakanaka. So information iyo iri common, iri obvious. Chisiri common and obvious ndechekuti nyoka inogona kutokuruma ukafa uchitsvaka information yaunogona kuzotsvaka even in a week time or the next year or the next month or an hour after nyoka yafa. But chekutanga, first things first. Kune ma-opportunities in life akanaka kudhila nawo nekushanda nawo, but kune an opportunity iri prophetic inenge yauya kuzodena zvikuru muupenyu hwemunhu. Miss Holloway, you are welcome. Lee Chiome, may the good Lord bless you. TT, God bless you. Jane Gumbura, God bless you. So the challenge in Judas ndeyekuti ari kutaura zvakanaka but zvisina kunaka pane chiitiko chaitika munguva yazvaitika. Jesu ndokubva ati aiwa varombo muchange muinavo nguva dzose. In other words, statement iyoyo zvakare inoreva kuti in business terms or in understanding the things of business. Statement yekuti varombo muchange munavo nguva dzose unogona kuvaitira at any time inoreva kuti chimwe chinocreata urombo muupenyu hwevanhu kumisa ma-opportunities ane greater value neblessing yekuti ugone kuzodhila nezvimwe zvese. For example, ukaenlarge business yako nekuita zvinhu zvinoita kuti usimuke ubudirire, wane mukana wekuti ugone kuitira vamwe vari pazasi. Kana waenlarge nekuexpanda business yako rikasimuka, wane opportunity yekuti reach out to many in a greater and better way. So pano Jesu ari kushanda se opportunity.
Why? Nokuti Mark 16 pakadzi pavakauya kuguva vakamushayiwa. But chiitiko ichi Jesu anonga ataura kuti anoint me. A woman just came and did it. Pane pekuti zvinotaurwa kuti ngatiite izvi. But I've realized that there is a greater blessing. Wokuti zvisina kutaurwa kwauri, but zvotaurwa mauri, which is within you. Zvine a greater than zvataurwa kwauri. Amene kana ndinzika zvakanaka. Mwari vakataura mauri zvakasiyana nepekuti vataure kwauri. Semunhu ari kutaura newe, like I'm speaking to you now. Zvinhu zviri different than kuti unzwe iwo Mwari vachitaura within you, in your spirit. Judas pfungwa yake yakanaka, but panguva yaazvitaura haina much value. Why? Nekuda kwekuti Jesu pano mission yaakainga ndo inokuempower to reach out and bless the poor. Zviri pachena kuti munhu haugone kubatsira kana usina. Unogona kuva neshungu nechido, but chido neshungu hazvibatsire kusvika wane zvikwanisiro zvinoita kuti ugone kubatsira. Pastor Simon Chilo, a good morning to you. God bless you. Plaxia, welcome. God bless you. Mike Adam, love. God bless you. Pauline Mudikani, you're welcome. Evangelist Stanford, how are you doing, my brother? God bless you. So mukadzi wakazodza Jesu perfume. Ndobva atanga kuwaipa tsoka dza Jesu. That incident alone, it's a prophetic incident iri kuitika. Adi kuti paazodza Jesu perfume agone kumupukuta zvichida nemaoko kutsoka dzake. Why using her head on the feet of Jesus? That's the picture of the church. Kuti our beauty haina kuuya nekuti we have tried to do things with our own hands, but yauya nekuda kwekuti Jesu wakaifambira nyaya yacho. What am I saying? Mukadzi is a shadow picture of the church. Nekuda kwekuti Jesu ndiye the husband, ndiye murume wekereke. Saka mukadzi ari kumirira church ndiye ari kuenda pana Jesu obva atanga kuwaipa tsoka dza Jesu nebvudzi rake. We all know that the beauty of a woman inyaya yemusoro wake. So the beauty of the church came nekuda kwa Jesu wakasiya denga akauya panyika. So mukadzi ari kuti our beauty is not what we do, but ukaona takuita zvinoendeka inhau yekuti kuna akazvifambira. So action yaari kuita yekuwaipa tsoka dza Jesu nebvudzi rake. You know what the beauty of a woman, bvudzi rake? Ari kungoti tsoka dza Jesu, mission yake, gospel rake, zvaakafambira ndo zvingaunza beauty kwatiri. Hatigone kunaka kana iye asina kutinatsa. Hatigone kunzi takanaka kana iye asina kufambira nyaya dzacho pamuchinjikwa kuti tinake. Soko paari kuzodza Jesu ari kuti hazvigone kubatsira ini kuti ndive nekunhuhwirira ne-fragrance kana ndisina the gospel. Ndaakutora kunhuhwirira kwangu, ndaakutora favor, the fragrance of blessing kubva pamission, pagospel, pane zvaakafambira. In other words, mukadzi ari kuti handigone kuzvizodza kuti ndigova nekunhuhwirira nefavor musociety, nerespect musociety. Perfume haigone kundipa zvandiri kuda, asi kuti vhangeri rake. So tsoka inorepresenta gospel. Put on the sandals of the gospel. Masandals anopfekwa kutsoka. So tsoka dza Jesu dziri kurepresenta the gospel. Dziri kurepresenta mission, kufamba, mission zvaari kufambira.
samukadzi the church iri kuti zvakafambirwa najesu ndezvekuti tigone kuwana beauty, kwete inobva mune zvatinobata asi inobva mune zvaari kufambira kana tazvitenda. Kuenda kubhuku yaMark 14 ndo paunonzwa achiti in memory of her, zvaitwa nemukadzi in memory of her, she must be remembered. In memory of her, she must be remembered. Nekuda kwekuti watora the perfume akaziva kuti iyi haisiriyo ingandipe the fragrance of favor kana the gospel risina kundinatsa. I've seen people in life, they try a lot with their intelligence, mukungwara kwavo nemukuronga kwavo, and they still fail. But one thing I know, if the grace of the Lord is upon your life, you can break barriers. If the grace of the Lord is upon your life, zvinoendeka kudarika kuchenjera nekugona. So mukadzi wakaziva kuti shoko raJesu pamusoro peupenyu hwangu, his favor, his blessing is greater than the nard. So she broke the alabaster box in a prophetic message yekuti his body will be broken for me. In the year yekuti she broke the alabaster box, that's a picture yekuti arikuti there is no more anyone, even me, achada foot perfuming. Why? Because I found the one who is worthy this perfume. Nokuti kare ndofunga aingo opena the box or zipa perfume, but paakaona Jesu, she broke the alabaster. By breaking, that's a picture yekuti I will never use it again. Why? Because the blessing I get from him is greater than kuchengetedza perfume kuti indiwanire kuremekedzwa nekukudzwa nekuzikanwa musociety nemeria mandinogara. So it inspired me to get this nard from Israel. Inokunhwirira kwakanaka kwazvo. So chiri kuleka muna Judas is the revelation of time. Zvaataura is good. Pfungwa yaanayo to help the poor, that's a good mind. From the book of James, kunamata kwezvokwadi kurangarira chirikadzi nenherera. But on this note now, he is missing what is supposed to be done pa moment iyoyo. Chii chinofanirwa kuitwa pa moment iyi? To anoint him. Kana iye azodzwa, there is a law of exchange yaachaita iri kunzi kudii kuna Mark 14. I need to read Mark 14 tigone kunzwa kuti pa issue ye perfume Jesu wakati kudii concerning the lady or concerning the woman. Was Mark 14 iri report ichiti a prostitute, a woman came per table with a spikenard. Lokuvazodza Jesu. Verse 9, Mark 14 verse 9. Surely I say to you, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her. Why? Nokuti zvaitwa nemukadzi uyu aisa value pana Jesu, akoshesa the gospel, the mission. Perfume haana kukumbirwa. Jesu haana kuparidza achiti ndipewo perfume ndizodzei. She did it by revelation, by putting value on the Son of God. Ndo zvinoita kuti abreke the alabaster. Kubreka isaini yekuti I'm no longer taking the steps ziri normal to control or to limit. Arikuti I'll rather lose the oil, the perfume now, and gain the blessing that is greater than the perfume now.
ari kuisa value pagospel, haana kunga akumbirwa, haana kunga audzwa. This woman anorelata nethe Shunammite woman. When the man of God Elijah was passing by Pashunem, mukadzi ndiye akaona ndokubva ava a plan to help on the mission yainoitwa naprofeti, ndokubva vava vakaipa pamusoro pemba yavo. She was not asked to do it, but she went on to do it. And there was a greater blessing in the house. A son, a child was born. So Jesu pano anoti, kwese kuchapanzwa vhangeri, zvaitwa nemukadzi uyu ngazvitaurwe in memory of her. You know, our God is a jealous God. He does not want to share glory with anyone. But chinzwa instruction iri pano, zvanzi zvaita ngazvitaurwe in memory of her. Dai iri perfume yaisprayer inodhura iri costly musociety maaigara, ichokwadi vanhu vaigona kutaura nezvake kuti ane perfume inodhura, she smells good and everything else, my good comments upon her life, but hazvaigona kulasta 1,000 years or 100 years, hazvaigona kulasta. But nekuda kwekuti wakaita exchange, wakatora perfume yaaigona kushandisa ikamulastira maybe for a year or 2 years, akaisa pana Jesu. Jesu ndokubva amupa the perfume yeblessing yemuromo wake, yekuti wherever the gospel is preached. Amene kana pane zvawanzwa zvazvinoreva ndezvizvi, when you put value in the things of God, ukaisa kukosha permission ya Kristu, uka exchange your power, your strength in serving and honoring God, iwo havakukanganwe. Vanotaura izwi reblessing pamusoro peupenyu hwako rinoricha magenerations and generations. So pano pane opportunity yekublesswa kwemunhu upenyu hwese, isina kunge yaonekwa naJudasi. Mukadzi da akateerera pfungwa yaJudasi aiita zvakanaka, but zvisina a greater blessing. Hama dzangu, mablessings ane malevels. Grace nyasha dzine malevels. Kune zvinooperata with a measure, kogoita dzinooperata without measure. Handizivo kana uchinzwisa, nyasha dzine malevels, ropafadzo ine malevels. Yauinayo iyo iropafadzo, but zviriko zvinodarika izvozvo. Yauri kutooperata nayo muupenyu hwako, it's a blessing truly, but there are dimensions in the things of God. Jesu ane nguva yaakanamatira vanorwara vachipora. Ane nguva yaakashedza Lazaro kubva muguva akabuda. That's another level. That's another dimension. It's more than healing. Because kana Lazarus anga akafa achirwara, Jesu paakamudana, Lazarus akava mutano, maorgans ese anga safunction, akaitwa restored kudzoka pa. This is more than healing. Kugadzira munhu chaichaiye, kugadzira munhu. There is a level, a dimension in God, yekuti Mwari vakatora Eve vakaumba munhu, vakafemera mweya wavo. Pazvakatangira ndepekuti Mwari vakaumba munhu, ndo zvatinoziva. But kuti titange kuziva kuti iro ivhu rakasikwa kubva kupi rakaumbiswa munhu, that's another dimension and another level with God. Which means God can create something out of something, and God can create something out of nothing. Those are levels. Mwari vakasika munhu kubva kuivhu reguruva, dust of the earth.
but panogona kuita munhu asingagone kuzozvifunga kuti ko iro ivhu racho ranga rabva kupi. Kurati Mwari vakatosika futi guruva racho. That's a dimension yekuti inogona kunge isina kunyorwa ukasaiverenga, but guruva harina kungoexista rega, ivhu harina kungovapo, rakapinda into existence because of the word of God. So out of nothing God can create something, and there's a dimension yeku create something out of something. Ma dimensions ari maviri waya Mwari anomagona. So to your case now, une zvauri kuda kuti Mwari vakuitire muupenyu, une zvaunoshuvira nekutarisira kuti Mwari vakuitire muupenyu, zvaunoziva kuti apa zvikadai zvinogona kudai, but pane imwe level yekuti haugone kuimagina kuti zvinofamba sei kuti zviite, nokuti hapana process yekuti asiva zvikadai zvinozodai, uri pa nothing, uri pa zero. That grace muna Mwari wekwaIsraeri, nyasha idzodzo dziriko. He can create something out of something. Yes, he can also create something out of nothing. Those are levels and dimensions. So when it comes to grace, there's a dimension you are given with measure. There's a dimension you operate. Also, mona anoita zvinhu kudarika maitiro aunozviita, nenzira inotyisa kana kushamisa kudarika maitiro aunoita. Mese muri talented kutamba bhora, but kune mumwe anenge achinzi uyu matambiro ake akanyanya. Muri talented as musicians, but pane mumwe ane kuimba kuri so greater and bigger, kuri so unique. Those are dimensions in the things of the Spirit. I've seen people who preach to a level yekuti ndikavanzwa vachiparidza unoita sekunge unonzwa sekunge hauna kudanwa, unonzwa sekunge bhaibheri uri kutadza kuriverenga. I've seen many people like that. I'm a preacher who listens to other preachers as well. There was a day I was listening to the teaching, ya Prophet Emmanuel Makandiwa. There was a day I was listening to the teaching, ya Bishop David Oyedepo. Unaita sekunge une Bible risiriro. Varume vanotakura dzimwe nyasha dzekuritsanangura. Zvaunonzwa kuti, why have I been missing this? Those are dimensions and levels in the things of the Spirit. I've listened to Apostle Johnson Selman. He's a kind of a teacher. Yekuti unoshaya kuti ndinomboticha kana ndichiticha. If somebody opens the scripture and he teaches from the same scripture, but with a deeper insight, Bible remember that deep calleth unto deep. Vadzidzi vasina kubata hove. Jesu auya kwavari, Luke 5. Akavati cast your net unto the deep, which means you are in the right dam, in the right sea, but you are not deeper enough to get the catch. Kurati muri pa surface, ukanzwa kuti cast your net unto the deep, zvora kuti mambenge muchibatira pa surface, pamusoro, hamuna kuenda much deeper. Deep calleth unto deep. So on this text, Judas arikumisa the opportunity. Zvaafunga zvakanaka, but avanzirwa chinoda kuitwa panguva chingatakure ropafadzo yakakura. You understand kuti Mark 16 na Mark 14 dzinoburitsa kuti vakadzi pavakaenda kuguva vakanoshaya Jesu, vanga vatotakura maspices, vatakura zvinozodza mutumbi waJesu, and he was not there. Kureva kuti church yakazomisa opportunity yakagona kuwanikwa nemumwe womukadzi zvake. So when it comes to revelation, kune vane nyasha dzekuti chizaruko chiri maari chisina kubvira chaparidzwa kana kutaurwa, chinogona kupotswa nevanhu vazhinji, changowaniswa iye chete. Mukadzi akazodza mutumbi waJesu, Mark 16, vakaenda kuguva raJesu aida kundozodza mutumbi wake, vakasvika asiko. I preached this one yesterday.
He was not there. Vanga vauya kuzodii to anoint him. He was not there. But ariko akamuanointa. Ndokubva awana munhu anopikisa. Whenever munhu awana revelation, isiri common among the people. Awane vanhu vanomuita chiapu kana kumomberera maoko. You always find those who criticize you. Nekuda kwekuti havana kunge vawana chiedza chavawana. I'll show you this. Mount of Transfiguration. Jesu akatakura Peter, James and John. The other 9 ndokuva vasara muzasi megomo. I'm sure I showed you the place. Panga pakasara vanhu pakazoya mwana aiva neurwere. Pamusoro apa munhu akawitnessa transfiguration. Varume vatatu. Kurati vakawandirwawo grace to witness an incident isina kuonekwa nevamwe 9. 9 ava haasi mahedheni zvinoti havanamati. Havana that grace. Havana kuwanirwawo nyasha idzodzo rekuwitnessa chaonekwa naPeter, James and John. So in their ministry, in preaching, Jesu aenda vasara vakuita basa. Mumwe anogona kutofunidza kuti Peter ari kureva nhema, kana Peter akuti Elijah ndakamuona, Moses ndakamuona. Vamwe vanogona kuti aiwa mukurerwa nhema, tese tiri vafundisi, tese tiri vadzidzi, sei achitaura zvinhu zvisina kuwitnessa kana kuona kuti tiri pamwe chete. You can be in the same class, muchikoro chimwe chete, muchipiwa manotsi akafanana, paexam mowana result yakasiyana. Manzwisisiro anosiyana. So wakaipa dzimwe nguva chaanoataka kunge on this text haisi giving yaanoataka, but doing it the right time by revelation. Uchaona neimwe nguva munhu anoita zvinhu kwazvo but nenguva isiyo. Hongu zvine a reward, a blessing, but at a certain level. Jesu paari kuti the poor you always have, ari to mention out it's good to do that. Opportunity yo iriko, but there is a bit a difference. No opportunity as you present now. Yekuti it's you anointing him. Iye Jesu ndiye anozodza vadzidzi vake. As on this text munhu ari kuzodzawo Jesu wacho. Most of us tingangoda to be anointed. But kana zvava exchange yekuti it's us to anoint him or to do something for him, pane criticism. Murume akatakura nhoo yake paBethsaida haana kucriticizwa kuti sei wapora. Akacriticizwa kuti why are you carrying the mat? Hatifani kunge tichishanda. Wow. Why are you carrying the mat? Today is a Sabbath day. Amuporesa ndi Jesu ndiye amuti carry your mat. Kureva kuti vanhu vanocriticize kana waakuda kuitirawo Mwari. Hauwane criticism kazhinji kana Mwari vakuitira chinhu. Vanhu vanongopembera newe. Mwari wakanaka, shuwa tazviona wakomborerwa. But iwo kana wakomborerwa, wakuda kuitirawo Mwari wacho, wakuda kushumira Mwari. We always love the anointing. But kana yava exchange yekuti it's the woman now anointing Jesus, anointing the body. Anointing the body, a picture yekuseva flesh, not spirit. Let me be differ on that. Kana iri anointing ya Mwari muupenyu wedu, it's a spiritual thing. Chinogona kumanifesta nema results ari mu physical. But pano mukadzi pari kuanointa the body of Jesus, she is doing something chine chekuita ne flesh. Nyama yake iregere kuora ari muguva, nokuti is about to be crucified.
So mukadzi ari kuseva flesh in exchange the anointing inobva muna Jesu ichipinda ma spiritually. So kazhinji when you save muzvinhu zviri tangible zvinobatika for the gospel or for the kingdom of God, don't expect people to clap hands for you that you are doing the right thing. They will find an alternative. Tese tingada kuropafadzwa uye kuti Mwari vatiitire zvinhu muupenyu hwedu zvakanakisa kwazvo. But iwe kana wakuitawo chakanaka kuna Mwari, beware of good people who are not godly. Beware of good people who lack the revelation. Pane imwe pfungwa yaraiswa naJudas kuti iri kutambwa iyi haina kuti nakei, but dai zvatengeswa perfume yapiwa kune vanoshaya, which is a good mind. But it's bad pakuti iri kuataka chinofanira kunge chichiitwa nenguva. Saka ndati 2 Chronicles 12:32, the sons of Issachar who had the understanding of times were made commanders kwa Israel, understanding the times, kuziva nguva, kuziva mwaka, kugonawo kushumira Mwari, kuti uwane dzimwe nyasha zhinji pamusoro peupenyu hwako. Zvanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in memory of her. Mukadzi uyu ngaarangarirwe. Why? Because aita chinhu kwete nekumanikidzwa kana nekupushwa, but the drive yabva within her yekuti asave, anointed the body of Christ. Mwari ngavataure muupenyu hwako. Zvaunofanirwa kuita, Mwari ngavazviminister within your spirit. Tine vanhu vane nature yekusundwa from outside, but may you carry the nature yanga ine mukadzi uyu. She was pushed from inside. It was not a church thing. Hazvina kunge zvaparidzwa. Jesu haana kubvira akumbira ndizodzeiwo, but zvakangovawo maari kuti I need to break this alabaster and anoint the body. So bhuku raJohn 12 rati akawaipa nebvudzi rake, akawaipa tsoka dzaJesu. Prophetic gesture. Hair is the beauty of a woman, and the woman represents the church. Tsoka dzaJesu dzinoreva mission, zvaakafambira, zvaakainga, gospel. Ephesians 6, put on the sandals of the gospel. Kureva kuti bvudzi pariri kuwaipa tsoka ari kungoti the beauty of the woman, or the beauty of the church, iri kuwanikwa pagospel, pane zvakafambirwa naKristu. So kana ane zvaakafambira zvinounza beauty mauri, dedicate your time, your resources in appreciating and honoring him. Let us learn to beautify the gospel, to respect the mission, to honor him. Izvozvo zvinounza beauty, zvinounza blessing, zvinounza favor. There are times yekuti we come out and cry unto him for blessing and favor, yet we must take the blessing from him by knowing what to do. Mukadzi aiva ne the issue of blood, haana kubvira auya kumberi kwaJesu akapfuma akati ndinamatire ndinorwara. Akaziva pekubata, akabata the hem kwaiva kumupendero. Akabata the end of the talit. My wings are talit. I represent the wings of healing. My wings are talit. I represented the wings of healing. So when she came, akabata the wings of healing. Aka receive the healing virtue. Mahari. Asina kutaura nekubata.
kuti pane kumwe kubata kunounza zvatiri kutsvaka muna Mwari. Nokuti muna Mwari zvirimo, but pada kuti tizive zvekubata zvekuita. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. I want to pray over you this morning. The nard perfume yakazodzwa pabhodhi raJesu ikapreserva bhodhi raJesu. Ndiri kuda kuita a prophetic demonstration. I know you are far, but distance is not a barrier. Jesu wakatumira shoko rake rikaporesa vanhu. This nard perfume, the one I bought from Israel, I want to apply it on my hands now. Right. And I pray over you. Baba ndinonamata. May the oil, the fragrance of favor and blessing upon their lives, upon their relationships, upon their career, upon their families. May the anointing flow. May the blessing of the Lord be upon their lives. Kuerera kwemafuta nekuzodza kwenyu mimwari. Nemafuta akashandiswa kupreserve your body, the nard, spikenard. Preserve their marriages. Dziregere kuora. Preserve their businesses. Dziregere kuora. Preserve their relationships. Preserve whatever they touch and handle. Mweya wekuora, the attack yawakaipa ngarongwa Baba. May the anointing and the blessing of the Lord be upon their lives. Ndikutara Baba pamusoro peutano hwavo. Kana mafuta makazodzwa play a role to anoint your body. May the oil flow now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want you wherever you are as I'm praying now to raise your hands in surrender, in receiving, in believing. As I decree and I declare, may the anointing, the fragrance, yakazodzwa Jesu to preserve his body from decay. Ibate pamusoro pebasa rako, pemuchato wako, pemhuri yako, pane zvese zvaunoronga, mweya wekuora, mweya wekuparadza ngaushaipe. That the ability to stand, the blessing and the favor to be upon your life. In the mighty name of Jesus. Neutano wako, nyama yako, all your organs. Mweya wekuora, zvirwere zviregere kubata pauri. I decree and I declare. May the oil, the anointing, the fragrance of the spikenard be upon your body, be upon your business, be upon your career, be upon your family. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the God of Israel protect your family. May the blessing and the favor of the Lord be upon your house. In the mighty name of Jesus. Ropafadzwa paunopinda, ropafadzwa paunobuda. Wakaipa nganyadziswe. Every evil altar yakarizwa against your life, I speak the hand of the Lord to protect you. Every negative voice be silenced now. May the favor and the blessing of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. May the fragrance of favor be upon you. Favor kubasa rako, favor pamuchato wako, favor pamusoro pemhuri yako, favor muzvidzidzo zvako. Every application yawakaita, visa application nyangwe muzvidzidzo zvipi, wanirwa favor, wanirwa nyasha. I decree and I declare in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. God bless you. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakurwirei, Mwari ngavakugonesei. Zvamunobata zviendeke. Muswere munyasha, nyasha dzaMwari dzikuchengetei. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye. God bless you. Sister Kamanga, good day to you. God bless you. Pauline Maela, may the good Lord bless you. Thank you so much. Welcome. God bless you. God bless you. God bless you. Nyasha dzwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Leslie Makosa, God bless you. Mo Chinos, God bless you. Jane Gumbura, God bless you. Lee Chome, Miss Holloway, may the good Lord bless you. Thank you so much, people of God. Good day to you. Bye-bye.